kuti vakadyaingwa panobacha sanye yekukara unodyakhanakana madachka ukada kutanga kutokara nekusada kuona nyama vakaidya ingwa vakaidya ingwa yekukara inyama iyi uchatya kanya yemunhu vakaidya imbwa nenyaya yekukara vakaidya imbwa nenyaya yekukara vakaidya imbwa usangotepaukuna nyama unona muvidya yese ayorimuyima ita uchisiya ungada kusasiya chadya datya ndatendekugara nindichikuudza dzimwe ndova dzirite kudya nyama vakaidya imbwa nenyaya yekukara vakaidya imbwa nenyaya yekukara ukawana nyama imwe yatoita uchisiya saita makano chajakana nemunhu saka ndakatendekare kuudza nyaya yako yekukara nyama svika pane brai unoda kukudya aiwaiwe ita zvichikukura jatseva selashona 2020 usazoda kuziva zvinoitika